Boy Fresh on the track. Salibonani muri Zimbabwe. Welcome to Sim Reality ITV. Sitangu kuberekwa ndi Spark Zimbabwe tiri mumastreets patinoita ngwavhiridzo netsvakidzo patinongwavha zvinenge zvichiitika. Muzuva ranhasi ndiri nzvimbo yeHopley pandasangana nekapu yandinayo yada kuti nzwewo dambudziko ravaisangana naro nezvavari kuda kusheyawo nemhuri yeZimbabwe. Saka ndichakurukotedza muchirongwa ndinditonzwa kuti vanonzi anani uyezve vakaronga ringi akawanda makweshens atiinawo ada kuti nzwisise semhuri yeZimbabwe ada kuti atese ataure. Saka mudhara muri sei? Ndinofara makasimba here. Makasimba here mama? Tiripo makasimba. Ewa, isusu tinofara. Ameno, ndingade kuzivawo kuti mhuri yeZimbabwe ingade kuzivawo uyezve ndingade kuzivawo futi zvizere kuti imi munonzi anani. Alright, inini ndinonzi Tinashe Meda. Ndinobva kwaMurewa. Alright. Madzimai angu. Alright, amai makasimba here. Tiripo makasimba. Muri sei mai Meda handizvo? Tizvo zvandizvo? Andizvozvo. Right. Mudhara, I know kuti mune zvamukusangana nazvo mukati meupenyu zvamungade kuudzawo mhuri yeZimbabwe kuti but before tapinda panyaya ida kubvunza kuti makaroorana rini? Na 2022. 2022? Right, which last year. Right. Saka dambudziko ramukusangana nayo nderechii? Dambudziko ranga riripo amai vaitu vakabata pamiri paibva pane 3 months. But pasati pabva wiki rekuti vauda kubva 3 months imomo vauda kubva taona zviratidzo zvenyoka, taona kutoona tusikukwiri, then patinoturara hapaperi kana wiki kana kuti 2 weeks pamiri panoita se panongodisappear, panobva pabva vakazvitaka 2 times. Then page 3 takaona iri nyoka chaiyo hombe yerudzi rwebrown yakanga iri pasi mattress. Ndofunga yanga yakareba so 45 centimeters. Yanga yakarara pavanorara iwo pasi pemattress, chipari pasi pemattress kuri kuside kwavanoita se kwavanorara iwo adzimai. Right. Saka ko dzimwe nyoka dzimwe dziona pai? Dzimwe dzitaidziona mumba, wegonongoona nyoka yapinda mumba kana kuti yakuda kuita se yakuda kubuda padhoo. Kwava tudiki tumasikukwiri tunototi. But chainetsa ndechoti pamwe pacho yanga iri rain season, pamwe pacho isiri. Parain season taimboti pamwe dzirungonyukawo paunyoro. But pane kusina rain season manje ndozvaizotishamisa. Then patodziona futi ndipo waibva waita miscarriage. Alright. Saka zvaizvona zvaitikira panapa zvose pano pamba zvaitira pano pamba. Saka amai ndoda kuti muite muchitsanangura boys asi ndoda kuti musununguke munyatsotsangura nyaya yenyu handika kuti vanhu vanyatsonzwisisa nezvekutaura baba. Zvekutaurwa nababa ndizvozvo. Taiona tunyoka mumba wachitiuraya paisambopera kana mawiki ndaibva ndaita miscarriage. Page 2 takazoona iri nyoka hombe iri pasi pemattress pandakarara, ndopandakazoita miscarriage. Saka izvozvi mukumbosangana nazvo ndikuona sekuti amai vangu vakazvitakura. Tichiita matambudziko iwayo tinozongoti ndo Mwari mukuteerero redhiyo nei takazonzwo kuna Apostle pachirongo chanabhosho ngora chiyai ndobva tatsvagawo Apostle. Taenda kwaApostle aiwa takasvika 1-on-1 tinotombotaura dambudziko redu, ndo vakasvika kuti nhonga kuita kunge vakanga vari kwatiri kati ndaona vana vangu zvakadai watirondedzera dambudziko redu ratanga tafambira chairo. Ndobva vatiti zvazvinoda tiite munamato wachaita ndichakupai wekunoshandisa muri kumba, then muzouya iri Saturday toenda kunoita munamato tichikumbirira tiri kusango. Takaita sezvavakataura. Ndoda kubvunza tiri papapo kuti makabatswa naApostle because maApostle asina vakawanda. Alright. Makabatswa naApostle wapi? Vanonzi Apostle Monalita. Vanonzi Apostle Monalita wevakundinda D. Right. Aiwa papa ndikupa zvakazofamba sei vakakubatsira sei? Apostle vatipa munamato yakatipa kuti tishandise kunokumba. Takashandisa munamato yedu yatakashandisa tiri kunokumba 9 days. Ndokubva tazoenda iri Saturday kusango kwaApostle vakanotipa munamato yatakashandisa tiri koko takanamata
kuburikidza futi navadzimu vedu vakatiti zvinhu zvinoda kukumbirwa navadzimu vedu naiye musikavanhu. Takaita sezvavakataura, takashandisa munamato yedu, takanamata tiri kusango ikoko vachitipeshedzera namatai takabvenge toda kupera simba tichirengolenga avairamba vachikwidzira aiwa namatai zviri pamuri zviita mhepo ibve. Vakatozotaura zvakare nechipo vachiti mandiriwo inini mune chipo kuburikidza nezviri muna amai nogona kunge mune chipo chendarama. Saka vakatotita ivo kumbirirai kuvadzimu wenyu mugonamata chaizvo, uchida machembero ari kuna amai anogona kusunungura upenyu hwangu inini. Tikati wose kudaro, saka muri kuona aiwa upenyu hunenge hwakuonekero kuburikidza naapostoro. Hatina kana gwenzi ratakabatiswa, unozvinamatira iwe pachako wega. Ivo vanenge vachingokupai maplayer lines kuti aiwa ngatinamata pamusoro pezvakati, namata pamusoro pezvakati. Aya ndikuona shanduko mukati meupenyu hwangu. Kana imwe wacho ndofunga muri kungonoha zvirikuratidza matama anga akutouya. Awa tikuzviona. Amai munewo zvekutaura pamusoro penyaya. Baba wanyatopinda nemonemo ikati mune zvekutaura. Baba vanyatsotaura zvakaitika. Saka makabatsirwa imi makamboendawo ikati baba ndovangoenda vega kuna apostoro Mona Lisa. Taienda tese kuna apostoro, tichinoona apostoro tichipiwa minamato yekushandisa naapostoro. Takangoitawo saizvozvo tichiteedzera zvatanga takaudzwa naapostoro kusvika ndazvitakura. Mimba dzaibva dziri pa3 months kasi ezvinezvi hadzina kubva. Aiwa, I think ndayatopanzisa. Saka mashoko aminawo mungade kutaurawo munharaunda apo maybe kuna mwana kuonawo this program, because maprogram akaita saaya tinomaita kuti zvibatsire mune Zimbabwe. Kufunga togara ndichitaura zvinhu zvakadaiwo kuti kana pachinge paine munhu ane testimony yake, ane zvaakaitirwa nemabatsirwo akaitwawo, anenge ada kuuya paZim Reality ITV, anongondifonera ndobva ndauya ikoko anenge ari toarenja akasangana mutaundi ndinotaurawo, because I know kuti kune vamwe vanhu vane matambudziko avaisangana nawo kana kuti vari kusangana nawo havasi kuziva kuti wobatsirikana sei, wobatsirwa sei. Nosvika maona ndanichiti ndichauya ikoko ndokuonayo kuita kuti vanhu vadzidze nekuziva kuti no whether dambudziko ranenge uinaro Mwari akwanisa kukubatsira dambudziko ranenge uinaro. Saka ende musaite give up neupenyu kana muchinge maita dambudziko. Rambai muchitese muchishingirira pakutsvaga help nekunamatiwa nekunamata omega ndizvo zvose zvifamba zvakanaka. Saka ndofunga mudhara ndakunzwa muchitaura kuti dambudziko renyu makazobatsirwa naapostoro. Mada kuasiya tonzwisisa kuti before musati makanzwa imi apostoro paredio kana whatever makaona apostoro andika mune kumwe mamambofambawo here kuchitsvaga kubatsira dambudziko remakamira? Hongu, munoziva dambudziko rakauya pamunhu haugari, unofamba kutsvaga kuti chii chaitika. Takafamba kwakawanda, tanga tatosvika pakuda kutoneta kukundikana chaiko chaiko, asi kuburikidzawo nenyasha dzakangouyawo through munhu wacho waapostoro Mona Lisa. Takati rega timbotiraya, mukutiraya kubva tatonyura muzvinhu aiyo. Saka muri kuona tiri kufara so tiri kufara, takabatsirwa naapostoro. Musagare nematambudziko kunze kune vane matambudziko. Inini rangu dambudziko aiwa ndakufara nhasi sina dambudziko. Adzimai vangu ikasika kubva pamiri nenguva diki diki, but kubva pandakatsvaga munhu waMwari aiyo pakatobata. Ndinovimba kuti ndichatobata mwana maoko, ende manje tinobata mwana maoko. Ndinongotenda nyasha dziri pamunhu waMwari apostoro Mona Lisa. Alright, aiwa izvozvo tinoda kutenda Mwari and I hope and pray and I'm sure kuti gore rino munotobata mwana chete. Amene amai munowo here zvekutaura tisati tavhara hedu kune mumwe munhu ane dambudziko rakafanira asangana naro, because chinangwa nedonhodzvo remainterviews akaita seaya ndeyekuti vanhu vawane inspiration kana kuti vanhu vazive kuti no matambudziko ariko asi matambudziko anogadziriswa, matambudziko anopera. Amene mune zvekutaura here kune munhu ane dambudziko rakafanana nechi? Chandoda kungoti ndada kutenda apostoro nekutibatsira kwavakaita. Izvi pandakatanga kubatsirwa naapostoro zvinhu zvangu zvakatanga kuchinja. Saka nda kungoti kune vane dambudziko rakafanana nerangu ngavasaneti, ngavatsvaga apostoro vanobatsirwa zvinoita. Awa tinoda kukutendai. Mudhara mune munewo here zvekupedzisira? Mashoko angu ekupedzisira ndeyekungoti ngatisakundwe naSatani. Variko vanhu vaJehovha vakatumwa kuzotinunura matambudziko. Variko, ndakabatsirwa zvangu zviri kuita weduwe. Ndaiva mumwe munhu akaboka mese but matama akutanga kutouyawa nekutova nohope ndichifara. Aiwa ndinongofara, apostoro akandibatsira dambudziko rangu. Aiwa ndasina mufaro nedambudziko randandinaro. But pandakaona munhu washa apostoro Mona Lisa wakundinda follower yebhozhongora
forai manewspaper mastudios ese emunozimbabwe munowana namba dzavo. Aiwa, vanobatsira Apostle Monalita. Havana chavanokupa iwewe, ndiwe mukundi weupenyu hwako, muprofita weupenyu hwako, unonamata chako. Vanokupa maguidance lines kuti ngatinamate pamusoro pezvakati, ita so, vachikuvisa mudhi yekunamata. Wega pachako iwewe munhu ndiwe muprofita weupenyu hwako, vanobatsira Apostle. Ndira kukudzosera kumashure mbichana. Kana mabatana nini kuti makabatsirwa ndizvo like paita dambudziko ripo makazobatsirwa kusango kuti zvainzi chii chiri pamberi. Right, patakaenda kusango Apostle vakanonditi ndaona pane chipo chiri mauri. Chipo chauri mauri ndechekuti wakaropafadzwa uri munhu anokwanisa kuchengetawo vamwe kuti sababa pamusha, kuti wese auya ndiunochengeta. Saka kuti uchengete vanhu vavo unenge une chipo chiri mauri chakafanana sendarama zvichireva kudaro. Saka inini ndiri munhu wekuti zveshuwa upenyu hwacho hwanga hwakaoma ndisingamboione mari yacho. But pandakangoudzwa naApostle izvozvo neminamati yatakaita, ndotosvika iko nezvandatotenge Jehovha, ndakatotema mwana ngatiitei zvekugaisa riri bhagidhi ya panogara pakadai vaenzi. Zvinhu zvakatosununguka, hana musi wandorara nenzara, hana musi wandonopema. Handisati hangu ndabata mazikunun'unu, but ndinongoona kuti aiwa nyasha dziri pandiri zviri kuendeka. Aiwa, zvokuti munhu aenda adyawo handishayiwi, mvura yakazara mumugodhi. Ndofunga chibage panongochiona kuti aiwa. Madam, amuzomshayiro something chabva panapa nokutisiro something kana pondo nokusadzwa handizoshayi. Aiwa, takutenda muri weZimbabwe. Zvinhu zvinofadza. Tinoti mamwe mavhidhiyo tinogadzira vanhu vakasuwa vachadza kuti vari pamahwani vachingoa kusangana nefamily kuedza tiri kufara, so zvinhu zvinonakidzawo. Toda kutendai nenguva yenyu because vanhu vazhinji vanowanzonyara kuya pamaplatforms edu. Vamwe vanongoine matambudziko, vanosvika pakutosvika pakufa munhu asinga aine pride, asi imi makwanisa kuti muuye panapo paZimwe ITV mutauro mushewo nevamwe dambudziko ramaisangana nayo. Saka Mwari akuitire zvakanaka and I hope and pray kuti munobata mwana maoko, hapana zvinoramba kana Jesu achingubata sei apirira. Mune Zimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, chokwadi ichokwadi. Saka guys, I know kuti matambudziko atosangana nevanhu akasiyana-siyana ende vanoda kuhelpwo. Ndofunga nhamba dziri pascreen idzo nhamba dzaApostle Monalita. Kana pachinge pazonoda kuvabata vanoda kutaura navo vane matambudziko avo zvingangodaro kuriko kune kundiso yako, unovabata panhamba dziri pascreen apo ndobva mataura mese kunzwa kuti ungakwanisa kukubatsira ivo sei sevabatsira vakaita mhuri yandina yapanapa. Thank you.